Hello. Welcome to Republic Guide. Banana clip. Tadzoka zvekare. Ndofunga mama ndisuwa nendanda kusuwa yo. Kuri sei muri kuzvigona sei. Hai but gore rino mabanana akaita. Akaita mabanana. Nokuti ndakambofamba mumastreet muzvingoro zvakaita zvemabanana kuita dutu remabanana. Paitagadzika pepe tichiti tichazodzoka tozotaridzana kuti mumwe mudyiro wemabanana but nhasi ndauya neiri different. Nhasi muri kuzviona ndakangopfeka iyo t-shirt yakanzi banana clip Republic Guide. Vedweka zvemabanana kaizvi zvotoda vanhu vanoziva zvazvinoitwa. Ndakamboseka nemumwe munhu mukombi achidya banana. Munoziva banana kana wanzwa nenzara unongoita zvizvo kuti wamenya kuti bvarra ubva wakanda nepahwindo kuti mukanwa ufoke wotanga kurita wachikwa banana haridi izvozvo. Vamwe vanhu vanenge varimo mumakombi momo kana mumabhazi vakaona uchita mudyikiro iwoyo havazombofa vakada kuona chinhu chonzi banana unonyatsokumenya. Handiri nemakanda unonyatsomenya zvakanaka uriisa mukanwa. Waisa mukanwa ndika paunenge uchidya ipo paya umeka sure kuti wapukuta zvimwe zvinobuda zviya mumasaidhi zvipukuta zvipakira mukanwa. Nhasi handina hangu banana but I'm just giving you example yekudya kwebanana. Pane vamwe vangu vasina kuriona madyirwo anoitwa banana. Wapedza pane zvirosarira nyatsopukuta miromo yako iyi. Wapedza waputirawochi ganda rako rebanana orikanda nepahwindo. Ndakazonzwa mumwe kuti iri chiri banana ramuchiri kudya here rikaudyiwa zvimwe zvinhu. Asi nhasi manje ndane different. Ndine fruit rangu iri hombe. Nhasi ndaya nehombe iri rinonzi butternut. Vamwe vanogona kutaura kuti tomaziva aya. Kune zvamusingazive pamusoro pebutternut zvamusati makamboona. Anoona kubanana Republic toita zvese kumafruits ese toshanda nawo tichiratidza madyirwo anoitwa any food. Ngoti nhasi ndawana butternut iri hombe. Vamwe vagona kuti ndi unongobhoila ukanda mupoto. Nona butternut chinhu chakajairika asi inini kwandiri hachisi chinhu chakajairika. Mona zvarakaita izvi kune kumusoro uku when you are seeing kumusoro zvakwakaita kumusoro handiri kudiki uku kwobva kwazokura kunoku uku ndokune mhando yacho yekunaka kwebutternut. Kuno ndokune mhando. Vamwe vari kutoseka vachiti mhando ipi. Imimi kana makatarisa butternut iri handimuri kuriona kumusoro kwaro kudiki. Kunotanga ndindo uku kuzasi uku kwakati kure kunenge kune zibhora uku zvichikwira zvichienda kumusoro kudiki kwacho uku. Saka iwo kana wakucheka butternut usatanga wagura kakuzasi uku ndo kwacho kune mhando yacho yebutternut ndokune mhodzi seed. Nhasi vireboda kundokune seed ukaubvise seed unonyatsocheka zvakanaka nechekumusoro ukuku. Handitika cheka zvakanaka. Unfortunately nhasi handina banga but ndiri kuda kukuzama kuradzawo machekerwo. Ukacheka kune seed kune mbeu hazvibudi. Unocheka nekumusoro kobvisa ichi chepamusoro chinobatirira pamhodzi ichi ukanda uku wozopinda kumusoro kunoku worichekerera zvakanaka. Handiti kuveza unongochiita iye inonzi tasete sort of kana mune pila handiti unopila ganda iri kuti svina idzi dzekunze dzibve sare mukati makachena. Inoita inonzi operation murama makanda obvisa kumakanda kwese kumusoro wosiya uku. Hasa ndakambona munhu anobvisa makanda vashoma. Ina ndibvise zvangu seni zvangu andibvise makanda uku kune mhodzi ndava ndokune mhodzi dzacho. Saka ndingobvisa kumusoro uku ndocheka rasara iri dende rine mhodzi racho manje ndokuhombeka uku ndonyatsosedza kuti raundi kudai so kune mbeu uku
kuitira kuti kana ndakudzibvisa mhodzi dziedza dzinyasobva zvakanaka ndizoita zvekuricheka cheka ndava ndiwo kune mhodzi ndobika zvangu kunoku uku ndozongorigadzika rakadaro ndorikwatisa ndotanga hangu kudya kudya kwacho hei wakomana imi unongochongoshokera chiti shoke uchidya manakira anoita zvinhu izvi havisati mambozvitesta ndava ukangotanga ungoricheka kuzasi ukuchiti harichatonaka bvunzai vanoziva nezvebutternut rinotwa operation kwesoko wobvisa makanda operation kumusoro kwesoko uku kwakucheko kune mbeu gokomupedzera nako wozorigadzika kudai so woita rekukwatisa ndozvatati nazvo nhasi vasingazivi kuchekwa kwebutternut nekudyiwa kwaro butternut time chete ndingadai ndakuratidzai but next time when I'm coming here chakuratidzai kuti rinodyiwa sei butternut. Thank you for Republic Banana Guide vanga vakateerera vose vaziva kudyiwa kunoitwa banana right. Tisati taenda kure kuBanana Republic Guide tine zvinhu zvakasiyana siyana zvatinobata bata sit back relax and enjoy. Ndiri kudzoka manje ndanda kusuwai guys ukusuwisai singatomboite tinongoradzana kudyiwa kunoitwa mafruits vamwe vanoti kuchiri kudyiwa kwebutternut here ndokudyiwa kunoitwa butternut asi kana nekuchekwa kwarinoitwa haungocheki chicheke handitya. Thank you so much. I'm coming. So gadzirai munyatsogara pasi nhasi tine nyaya dzakasiyana siyana kuRepublic Guide kwebanana uku muchanakirwa singaiti. Don't forget to subscribe. Sights and Sounds is our channel. Subscribe ayaskana munyatsonzwisisa madyirwo anoitwa mafruits vanoti inandifarire chakati but once wangoya panapa program inei chiro chaungosingafarira unopedzisira wakuchidya. Thank you so much.